YouTube. Guys, it's been a minute without shooting these videos, guys. I wanted to quit the couples exchange, but you guys makaramba muchindifosa, vamwe maitira kuinbox kwangu, vamwe michondibata nyango kuchechi, kumabhawa, kumusangano, kuchihure, kwese kwandindiri muchindifunza couples exchange, guys. Come on, guys. Do you guys know kuti ndiro ne life yangu? Makatoronje life yangu ndisina kupa ika. Which means ndikutola but asukwanisika. Anyways, tatazisiya rike ndikokupa one episode since you guys mama nisira guys praise ndipo couples exchange phones. But zvisinei, we are here in Zimbabwe, guys. We are back in ukandiona muaspi ndio kana kuti komachipisa kana kupi kana mtown kana ku Harare Gardens kukopa kabana kana kuchifamba nemunhu wako tosangana ikoko. Yes, your days are numbered. Tosangana one day is one day. Maize, I'm back, ndadzoka. Maize, kana mukona ndaenda ku SA ndataseka tadzingwa nedhudhula tadzokere musha kwenyu. Eno musha kwedu ndiko kwamura nimi muri kuchitana. Saka we are back to fix the country. You know what I mean? This country needs me. It needs me. Yeah, but I'm back. So guys, make sure you like, comment, share, and subscribe to my channel for more and more content. You know what I mean? So panapa sorry ndasanga chasa sana ku interview. Maita singoma. What is on that? Panapa ndinani? Yach. Yeah, type shi muri salad ke. Mune mari kwa bako. Tumuidza. Mazita ndeyana ne mari kwa bako. Wezo cameraman wangu anonzi Jare udadza. Ona msiyana wacho. Ndonzi pure. Ona man. Hapana kubana apa tinani? Blessed. Yeah, guys, kana kakapo kema salad. Yeah, mune marumba kwenyu. Wakdaro. Who's got blessed? Are you blessed? Are you blessed? Maybe so. Type shit. Anyways, guys, I don't want to waste much of your time. Maybe you don't know me, but I'm going. You know, the thing is like I used to stay here, mass video, you know. So it's so now gara kumusho. Kunonzi kumusho kunze moxia. Kunonzi kumusho kunze. Mabura nitoke to kumashingo. Kuna mama new stands so emsangano so akapoa wa nisano so. Oh, mino nyika ya mini waya ya. But ndo president but hapa na president must stand koko. So ndo kwandru garage but ndungu yoso tandara kuno ku Aspindo so that I will get couples. You know what I mean? I know people they jola here in Aspindo, you know what I mean? But anyways, my name is Praise Makara and I fixed the country. You want to know how I fixed the country? Yeah. I don't know. Komongo. Makambona nyike chigadzirwe ngomo. Ndakangorega wangu kwa president ka. Pashe kugadzira nyika ndo zvangu. Maiziya. Mufara campaign. You guys mufara kundivotera. Yeah, for 2030. Praise for president. You know what I mean? Anyways, I don't want to waste much of your time. My name is Praise Makara and I fix the country. Do the next couples exchange your phone for 6 seconds to see kuti mimi sister amusuchita mfesero. Neko not mfesu asikuchita sister ni Ramaisia. Apana wana dau cheat kwa. Let's get it. Safe hapa. Apana. Munodo cheat kwere. Amundika. Guys, they say sharing is caring. But hakuna caring yakadaro. Hakuna. Inini wakashare munhu wanga uneko ni death wish my friend. You know what I mean? Ningoda kufa sina kurwara. Yes. So, ngoma wangu ndakuvunza. Are you loyal kune chimo kwecheni? Very loyal kudaro. Zvotodaro. Zvotodaro. Ndunyiperi. Zvinoita musikano ya zvakawanda. Zvekutodaro. Zvotodaro. So there's no reason to cheat. Hapana. Okay, sister. Are you loyal kune munhu wenyu? Zvekutodaro. Zvemashuwa. Zvamwari chazvezvo. Oh. Kwesi chendo chasomeka zvo zvamwari zvababa umusoro wedenga pazvisine ngoma ngodovunza out of 10 munoshasa banya zvakaita sei 11 out of 10 dar 11 out of 10 10 kuimi 9 ko where's the other one Peace now guys hanzo mutrust 9 uyano pamwe maybe one yachona ndio yakawedzerwa ku 11 ya here we don't know now. Because this one anomtrust 11 out of 10 anomtrust 9 asingazoti aka subject 9 yobva 8 akwari kana we don't know which is you said is best now ne whatever zvisinei ndakuvhunza kuno chinozoita kuti murambe munhu chamunototi mufunga kuti munomuka makaramba mfesu chi chamunofunga kuti chi chingatoti chikuite kuti muite go separate ways nemunhu wenyu chingakuramba sei chi if you have to break up kana singa provide if you don't provide. Yes. So what do you mean about provision? About unofara provide zvakaita sei unongoda provide chii? Money. Kana pasina mari it may lead to break up. Yeah, ndumdi mna sina mari. Saka imba isati kwanza ndida waina ndamari. Saka pasina mari toita sei tozhyewo right. Torarama sei? Karemega. Koma muri kuzvinzwa izvo. Zvikunzi hanzi inofungiza song yekwa Diatuku mukwasha muri musina kubhadhara. Okay, vaiziya. Diatuku. Koma muri kuita sei? Hanzi pama. Ori imi mchinototi muri kungoti sata mapindura about zvataure.
chinototi mufungo kuti mimi munogona makasiyana nemunhu chi kuchita mudaro kuchita unorwadza chito unorwadza. zvite. And what do you say about paying tax while you're in a relationship, like kubhadhara mari? Because ina hangu ka wakadanana neni ka inini I just bring myself on the table. I'll even sell the table. I will bring nothing. Norechi. Table chine ndotoitengesa. Asi tongoedza nepatogona ona. Tongotry. Muri ngetoisa kana mumusara muchi? Tongoti zvese bro. Geto saladic. Oh, okay. So guys, mazvinzwira panapa tanzwa mareasons koma wangu ati kuchita ndoroito rasiyana nemunhu wavo. Sisana wangu akati munhu asinga provide toita se zvinogona kuvharana. You know what I mean? Munhu asinga provide zvinogona kuvharana. So I don't want to waste much of your time. I want you guys to exchange phones for 6 seconds. Cheka zviri phone menyu toona kuti musi kuchita munhu here, and then munotamza kuno. But the last time I had people like my cameraman, it's too clever. Anga kuti jamasini maise. Kweli phone yako. Phone, hello. No bata yenyanga. Budisa phone. Abana chi? Phone. Saka munotaura pa landline nemunhu wenyu. Shanse friends. Koma wangu. Ngoshuma kwachina phone izi. Odaro nasi. Antonotengera phone. Kuyo akasvikonayo yachona iyoyo. Engeresha mwari. Koma wasama makomingeta sini munhu asvike pazvo. Ndaperero ndaperero nonyepero. Ndaperero. Ana phone. Funa nayo ndara. Chatipoka phone. Hatipo phone. Wana ndebvu dzesu kuti ndebvu dzakayako holiday undedze mbudzi dziri zese. Kutokura tamuzoningireni. Tamuzofona. Lazima. Jondo power bank tinaro jondo ara apa power bank jondo ara. Inopinda ikeke kepambudzi keke. Tinako. Chine power bank chine masini ezvo tinacho. Tinacho chikambudza chinecho. Tipe. Mubva madungarira mukati. Zvakaoma eka. Ndinoda kubatsira kutsvaga ka. Pamwe yakafuchirwa nemari ka. Yaiwe. Yauya. Wewe. Chokodana 40. Unza kuti kubatsira don't worry. We can hold for you. Hey, it's beautiful. It's glittering. Guys, you know, I don't know why. Ameno zvandiri kufema, ameno zvandiri kunzwa. You know, kafilinga kanda yawanzokazwa kana pana ari kuchisa and kafilinga kamino. Kengo ndidzoti sheshi man. Pane kasonga kaibva karira musoro mangu man. Kanonzi chikamerameni wozana mbukule munokaziya. Muchakanzwa. But anyways, my sister Nika, I want you to be honest. Are you cheating on your girlfriend? Satanya kupina mafoni yedu. So that maybe you can save time. Because kusovera mafoni tena do prove kuti zvamataura kana mata musikuchita. Now we need to make sure. You know what I mean? Tena assurance. Because we want assurance in this relationship. Yes. You know what I mean? So, ngoma mukuchita nomunhu. Andiloyo mdaro. Nanyepero. Alright. Zvotodaro. Sister mukuchita nomunhu wenyu. Ngazvionere. Alright. Kuri kunzi munhu nyari kuchita munoita sei naye? What are you going to do with him? On my side hangu ka. Andingamborwadziwe zvokudaro. Hawana basa nazvo. Wapinde nemoyo. Ndapinda nemusoro chete. Out of 10 unomuda zvakaita sei munhu? So unosiya makumbo kuzotiza nawo? Out of 10 unomuda zvakaita sei? As I say 99. Kwakusiri kumtrust andika kokumuda. Unomuda out of 10 ungamuda zvakaita sei? Unomutrust 9 is okay kokumuda. 10 out of 10. But what wapinde nemoyo vanopinda nemakumbo nemusoro. Kusiya makumbo zvakutiza. Musoro wacho nafuti unopinda mu10. Musoro wacho unopinda mu10. It must be a big gate. Okay, come on. Out of 10 unomuda zvakaita sei? 11. Kuma is always leaving a remainder. Yeah, he's always leaving a remainder. Uzonaka. But anyways, guys, alright, kuma kununzi mabara chimo kuchenjishita. That's what are you going to do there? Panofa munhu. Panofa munhu. Saka tutaura kuti more boys munetsi. Vekunyaradzo, vekumunhu kudhavs makajoina ipi? Azino nichiko inyaradzo. Nyaradzo. Alright, tutaura kuti nyaradzo andika kana nyaradzo yakanonoka kuuya, panoona kuuya ya more boys munetsi. Inonzi chiko kambani ya more boys munetsi. Inonzikwe. Ameno. Iyoyo munoya makatasa makatoya kara mna need kudzoka. Makatoya uziba inotakura vanhu vanenge vafa kunze kwenyika. But anogona kutransport yemuno. Funeral police ya more boys munetsi. Ndakanga nangu star racho. But yeah. Saka who is starting here? Otanga kuena yako kana kuti otanga kuena yako. Otanga kuena yake. Wana ladies. It's okay. Go in, my sister. Another day, like position your phones for 6 days. It's about to go down now. We're about to find out if the sister is honest or the brother is honest or who is cheating who.
We don't care, but today we wanna care. So my sister, is it unlocked? Okay. I know the password. Oh, you know the password. Great. So saka zvakakosha guys. Because relationship ndo chekutanga. Ndo kana chudza vanhu kuti kana takatanga kudanana ndikakuti I love you vote I love you too. Kana password yako 2026 vote I love you too 2026. I don't need to ask for a password in relationship. Ko wakandifira. Ndo bata hama dzako sei. Kundakada kubira phone yacho ndo unlock sei. You know what I mean? So my sister, please go to WhatsApp, WhatsApp. So Shavara WhatsApp, Instagram, Facebook, TikTok, Skype, Brazzers, everything, every site, every page. You know what I mean? Kwese ndomburomu vure WhatsApp museche kuti morning after. Mukushandisire ngokana kuti ndimakumana be topika. Museche zvese izvozvo. Morning after nudes, condoms, inonzi sex, I love you, I enjoyed, I made the gate, everything. Session one munemchita mchidelete. Morning after makashaya munobva mabvisa mamasecha kuti nudes hamusi kukumbira yemabhebha vanhu manudes. Bhebha rangu chete ndokumbira bhebha rangu. Okay, bhebha rako ndorofanira kuapia chete. Makaona mumwe munhu mamatotudza kuti awana chido chemoyo, why is it uri kupiwa iwewe makilogs achido chemoyo manudes? Yes. Muzviona kangu. Yani Natasha. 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 Cousin yangu ndo. Cousin. And she's not that deep. She's just a cousin. Cousin yakanzi zvinozo come outside. Ndatumwa na mama zo. Tora masini mama zo. Matovo. Mama kwanga kutuma. Mune dzebonde. Pangu atumwa. Ayewa. Uyakati anzani tadi wanzi nitengere ma morning after. Like in there too. This was kera Suresh. Mukatu. Ndizo sura marunzuru. Awon. Ndizo friend yangu. Yeye ndi friend yangu. Friend yangu. Iwe what friend yako but apana mafoto zenyu muri tuandika. AI. AI. Anzi AI. ChatGPT. Hakuna zvinhu zvakadaro. Hakuna AI. Mune morning after? Sa friend yako ndo waitengera morning after? Wadachi ndine friend yangu. Friend yangu ngesina data. Sandikamuperekedza usiya. Saka wamuperekedza ndinga morning after. Aza kutengwa nedata. Ari kugoogle hata sasa ndiro zabhuta kuti panze. Ayewa azviiti. Like azviiti why ndikuti azviita ndika. Pema morning after like pane photo yako andika. Like muna kasenda pregnant. Achitongwa morning after. Pane photo rakatongwa morning after. Hakwamiti zvinozoda kuona. Like again kuratidza. Ngokuti zvinozoda kuona kuti ni pregnant for sure. Pregnant test. There's pregnant. Oh, you were supposed to say as well that word pregnant. Saka shamwari yako ndiyakaningirikina. Yakajika. Shamwari yako yayi zvokufamba sei shamwari yako asiri kumitisira pa shamwari yako. Zipo zvese kuisa shamwari yako. Saka uri kujikira pa shamwari yako. Awa baby. Ndokuda noziva handisiri enough. Mr. Ke. Ujidani chona mwane numbu mkatu. Pamwe usati ready for baby. Afano na ready. Dea akataura anti zvinongotaurwa navanhu muita. Anzi mudara de makataura makakanda CV kakuti. Tuchwade azangu masina kuona yesai. Saka ndimudoti nditi chikana muna chiramba zvinhu zviri pachena. Anzi hazake. Pamwe ndiye shamwari yake. Ewa. Ne brother yangu. Musade kuramba zviri pachena ke. Nice. Kuda zviri pachena sema hips embudzi. Rago. Zviri pachena sema hips embudzi. Aurachi AI mazuva nomawani mudara tinguti yamino zvakachopa. Wakuda kunyembera AI mumwangu. AI ndazvo. Ukona. Awonyare murume mukurere AI. Isa AI ndio kupa nhumbu. Asi AI kupa nhumbu futi. Andizozipa. Ndonyeperi. Ya, andazotaura ni. Is speechless. All right. What don't takada zvimbe kuno phone iwe. Right. Unoziya password? Yeah, password. Okay. Timbosecha ya baby. Another dollar. AI doing its best. AI is impregnating people. Hey, this Zim AI is too much, ne? It's on another level. AI. Yeah? Is it AI or AI? Kuna chati. Anzi tumawi. Yeah? Tumao. Ani? Tumao. Tiangu. Classmate. Mira ipapo kana kuri kubetting inobva yanzi BTS vanobeta vanoziya boss team to score. Alright, 100 kuti hanzi I miss you. Andikwanisa kurara ndo classmate yako
like kana mane mayezi musati mamboonani mukwanisa kungomutimisa amiri munomisa classmates munoimisa chi maybe 10 tagara like semafriends ari close vanoitidza vese andika agara unotomisa andimise imunomisa amina baba utora nyoti buda panze kuma 1 am mama wangu wapo kana mama wasipo makusara tibuti tuma unjani wewe ndise mtuma wabuda wa classmates zvakare iwewe classmates ewa mukoma muchimbone chimbone mega zviri chimbomiro tenge munhu akambomwa mapirisi akaexpire uzvizvo zviri kurizvo chingotudza shamwa tuma undi mara handi 50-50 here kuitika abuma aiwa it's happening, it's done. Another day, another dollar, couple exchange your phones in 6 seconds. It's happening here as video 50-50 and 50-50 we are kuchita mumwe iwo uri kuchitwa ari kuchita iwo chimupa zvakangofanana nekuruma uchisvipa inini ndiri kufada other side tozosangana pakati zvakaoma ngoma kusachema zvinowanika ndakawanda ndoroti bhebhiri apa foni uri chifoni ndokatenga aiwa it's okay pauchi ndokatenga pauchi wakatenga foni kupi wewe vampa foni aiwa vatora foni yako iwe vatora foni yako pauchi ndiyako here wakatenga pauchi ndiyakatenga futi vatora zvese line racho ndiyani akatenga amzini line unonorasira mberi unozonovhurisa line indowo nemoyo wekuchitewo chitewo nema-acids chitewo chienda kubasa at least ndokwanisa kuzviprovide but iwo bro but 50-50 ndikuudza kuti hazi angu machats anongwasoma but hazi angu machats pane foto rako musikana ndomubuda musikana uyu but uri kumuchita usadaro ungachite musikana uyu ari kuchita neniwo usadaro saka wasingu ndisisingu ndagara nanitori singu maidana namega ngomong unfortunately akatoti I love you too mawanda sorry ndapererwa safoni yakutobaya ndapererwa angagara kadana tuma wako zvitori nani kweziya unocha yato break up here dematonotsvagira munhu uda mumwe kusazvichike cameraman wangu ari it's okay munozotaura nyaya ngoma wangu samucheta sei nemusikana wenyu tiri kutsvaga mumwe mudaro sana wawanda esinyaya tiri kutsvaga mumwe makutosiyana nazvo hatirisina nazvo mashoko amuda kumudza ekupesera ndekuti chimu good luck ino indovers luck wagara naro ragara rotongoripo kwemashoko amuda kumudza ekupesera ndekuti chimu ngabai amunyengerere tinyengerere vani kana saka chinyengerera munhu for what ndiyega murumere but chii chakaita kuti muchite munhu nesesa ndambobvunza genuine question umentange kuno nemkoma mira mentange tabvunza kuno koma chii chakaita kuti muchite munhu aureji since ndiramba kudhara musikana uyu pane zvimwe zvinhu anoita zvasakwanisa kuita musikana uyu saka tokuziva mukomana wani saka iwo zvawarambirwa alright hanzi pane zvimwe zvausingagone kupefuma zvinopefumwa neayanikira nawe uchizi like mato tingaendi anoitira zvo zvaanode ko iwewe chakaita kuti uchite mukomana chii hanyanyo ndipe mari yandoda unoda mari unoshanda kupi unoda mari handishande but handi ndi anoshanda aroshandirawo nenyoka saka unoda bay allowance bay allowance unoda bay allowance yemari 60 US plus kuendeswa out haifanire kucalculatewa pa60 nemagifts saka angasi kuita zvese saka angachikurukisei ndeyamyewo anonzani classmate classmate yangu ndiangachikurukisa ine mabenefits ndiangachindirukisa neservice zviriko zvoti anoita kuda 60 mari per month but baba wako utomutambe $60 zviriko rezvo hazvina basa kuti baba vangu anondipe kanti handipi handiti ndiye ari kundidya saka ngaandipi baba vangu anondidya usikanawo ndikumama baba vangu handidya vangu saka anokudya ndianofanira nomubhadhara ausati wandiroora ndianofanira kurukisa musoro everything akasadaro anobva achitwa toita next saka this is a business guys. I didn't know that it's now business in Harare. It's now Harare deals. There's no longer true love. Saka pasina vanotida tisina chati nacho vanotida takadaro vanongoti ndokuda nesezvauri
futi one mota futi kana ifamba nedza Adam ngodo anopata futi mota sa ana mota futi yanokumbira ukudaro nasi ndodaro nasi anokumbira mota futi haya mota chikumbira futi saka ndingade izvozvo una munhu ane mota yake mukomana asina mota utodana naye nenchimudi auri ufamba netsoka nedza Adam tese chingoti peshu nedza Adam tone mapaka papa pepe kana masira kusero iwe unofamba naketa sei ndichazotorwa unopikwa natumero ye tumero yacho ndabva mota yakaita sei siyani nazvo takaita sei as long iri mota chete zvasiyana nofamba nedza Adam zvasiyana nezvezvi you never settle for less mukoma wangu ndikandiendeni baye nechimoko chenyu zvinowanika pamwe munoona kuirana saka are you going together or ndotomufonera yazonditora zvatopera just like that ndagara ndisingadiwo futi wanga wasatodiwo futi pasina mukoma yo handichagoni kupindira mungonobaya zvenyu mese munozongo makutoita kwasiyana saka wati uri single kamera mena wangu ari single iri bongo mangu wati uri single another day another dollar couples exchange for 6 seconds. Hey guys, it's so sad guys, maona zvaitika panapa zvinosirisa guys, zvinosirisa. I don't know man akamera mena wangu unochanza china chimama kaona chakasisa kambona unochanza. I know tunoshika mababy, but anyways guys, do what you doing best and keep on doing what I'm doing best. My name is Press Makara. We out here in Asmindale Park fixing the country as usual. I so sad guys, seems like kana usina mari usina mwari haungapa nanzvi guys, saka love yakubadira mataxis guys. Anyways, do what you doing best and keep on doing what I'm doing best. My name is Press Makara. I'm the Zimbabwean diary. Tell all these young motherfuckers that are doing couples exchange that the goat is back. I'm back. I'm not Msana, but I'm back. Feel me? Yeah. Tell all these young YouTubers that your goat is back. I'm back to my throne. Stop fucking up around. You know what I mean? Stop doing some nonsense. Stop shooting some nonsensical videos. The goat is back. The OG. The CEO of the couples exchange phones for 6 seconds in Zimbabwe. I'm back. You know what I mean? Even though I'm going to give you a few videos, I just came here to collect 3,000 subscribers. Do what you do best and I'm going to keep on doing what I'm doing best. My name is Press Magara. I want to reach 40K. After reaching 40K, I'm quitting this couples exchange phones. I don't want you guys to keep on necessarily me. Couples exchanging. Ine mo subscribe ku channel kwangu Press Magara. Kana uri kuonera ku TikTok, kana uri kuonera ku Facebook, no subscribe. Kana uri kuonera ku YouTube kwacho baba subscribe. Ushiyeni ku commentera vamwe. Ubva madezana. Ndukazanyika ndakasangana newe is shy. I'm telling you. Anyways, ita zvaunodanda, ita zvandoda, life inde yako. Let's get it.